We are not going to people to over 60 yes. Saka zvekuti hanzi kuda imini moti panhamba yekuti munoenda muri wakatika izvo zvaizvo kutaura chokari pamberi pamwari hazviti. Our president is listening president and I don't know why imini mapurisa muri kugara kuti tigere kuenda pamunhu mutaka kukurosa kuita petition yedu. War veterans are not free in this country. Nenhau yamapurisa takarohwa neasimiti tikaenda kuhondo izvozvi zvitoende izvozvi tinoenda kuminaini izvozvi president apo izvozvi takafanira kuvataura vanontaura kuti kanani wakurambisa izvi inini it is our constitutional right to demonstrate and to vote over we know that it is our constitutional right to demonstrate and saka mama chida kuti isvike pamari hatingazivi kuti ingasvike pamari but iyo government ndiyo inofanira kuziva kuti tinofanira kutambirawo mari covid datamuline is above 41,000 izvozvizvi isusu tiri pa16. saka muchaita sezvo madzingwa kudai hatisati tadzingwa tichiri pano sorry mupetition menu zviri mupetition yenyu zviri mupetition ndizvozvo zvemagrivences edu izvo zvekuti tiri kudawo kuwedzerwa mari minda hatina kupiwa dzimba dziri munhingi musocial instrument muact yemaveterans hatina kupiwa minda hatina kupiwa medication yemacomrades like vakaremara hapana. Makaona comrade waya wakaigwa wabva wasina makumbo kuheroes kwekwe kuzoitwa hero nekuti wafa asi medication pakanga pasina. Taifanira kuakirwa dzimba isusu maveterans. Every war veteran aifanira kuwana munhu. Every war veteran aifanira kuenda kuchikoro wana vake even isusu wacho taifanira kuenda kuchikoro but zvese izvozvo hazvisi kuita. Taifanira kunga tichipuwa mari dzemaprojects dzisina interest ichiroteta but kubva zvakaitwa act yacho maveterans haana kupuwa. Today we are suffering. imi munonzi comrade Ndinonzi comrade Shorai yani Nyamangoro. muri chii? Ndiri coordinator ku-pressure group. Inonzi chii pressure group? Inonzi war veteran pressure group. hamusi maassociation Association ni munhu anoda kuenda kuassociation ine asingadi haisiri voluntary organization. So inini handimo maassociation. Ndiri mu-pressure group. makomrades andina kutaura muri kuzviona sei anadada izwa kuenda kwapresident potanga tichida kuenda nepetition yedu vafa zvikonzero zvokuti chii? hapana chikonzero kungotumirwa polisi chete. Mawa veterans akasunungura nyika vanotumirwa polisi and we are above 60 taametiwa enough isu hatisi kuda violence hatisi kuda chida kuendesa petition yedu and then vanhu voramba kuti aiwa imimi hamwendi nepolisi why? kuhondo mutemo tanga tisingaoneri wanga uri kuti mutemo wacho nguva isisu tachiuya manje takuda kutedzera nemazvo but asi makutisunga makuda kuti tisataure kodzero dzedu zvinobatsire chii? takaitorawo nyika iyi kuti tidye tese wamwe tikungonzwa muri kukwira ndege nguva nenguva mari yehoraiti isisu wamwe tikutambura tine zvirema panapa takasiya tichida kunosunungura mhomho yese yemuno muzimbabwe but asiko zvizvi vakutoona pari kuti tiri kutaa madhodhi isusu. Zvinotifadza here isusu kurarama kwedu? Zvikoro zvataurwa hapana chatiri kuwana, tinongotaurwa pamuromo papractical hazvipo. Zvinobatsire chii izvozvo? Dzimba pokura iye zvinhu zvitabva tiri ma-street kids. Tiri ma-street kids panapa tikusekwa nevana isusu tiri kutukwa
nevamwe vanhu vasina nebasa rese vasina zvavanoziva nenyika ino. Saka takarwira madzinza ese hapana dzinza risina kurwira nyika. Inini ndochiwa chinogurei inini ndabva muno muHarare. Saka pano makaungana maofisi abva kunzvimbo dzese. Tabva nzvimbo dzakasiyana siyana. Constitution there is a clause, a section which says, which is written, every Zimbabwean citizen has got the right to demonstrate and follow a petition. Then, saka ndiani ari kushora mutemo mapurisa here kana kuti maofisi ngekuti mutemo unoti munhu wese muZimbabwe muno ane kodzero yokuita demonstrate onohenda petition. Asi kana takurambiswa zviriyo pamusoro zvinova pa supreme law of this land takuzvirambisa. Saka variwo mapurisa hakuna munhu aijamba muno muZimbabwe muna machindiriwe bantu tisati tabva kuhonde. Today tisu taisisu tuhewa takusekwa nevanhu pamusoro peconstitution kusekwa nevana vedu vatakazvara tabva kuhonde. kurambirwapinda mutakumwa musingapindi chero tichirambirwa nemapurisa kusunungura nyika chitadzo here takaisacrifice yekuenda kuhonde kuti tinosunungura nyika chitadzo here kuti nhasi nouya ari kuti arivanidzo kuti ave superintendent isacrifice yedu munodhisha papasina munhu aipfuura aikozi sergeant and vaiona wari one sergeant vacho at a station. Nhasi nousacrifice with our blood, our life, to die or to survive. Takabvuma kufana kurarama kuti Zimbabwe takaenda kuhondo tiriwana mari yedu haikoti yakati vane mari yedu tinoda mari yedu todautapirwa mari rabhafu povhajata mari yedu mari isingatengeki tava nenzara kusadaro kumavaveterans ndakutuka maidevana ini muri vana vadi motibvunza kuti vakaenderei kuhondo kutishamisira makuva ekutaura mamayunivhesiti zvavo vasina nebasa vachipembedza chimurengezi makuva ndiwo apenya vasingatichengetei. ndakaenda ndine 17 years ndiyo zvinodane 65 years ndichingosafura Zimbabwe.
akadiki enda kuhondo nedhindinira keyo tishandisa tiri vana vadiki panapa madigiri acho anga ari wari kuswera wari mudege kuakadzimba maskolarship yedu isiwapa wana wao. We thought it was a noble cause zvekuti munhu wese aizoya kumusha achiguta ati hapana kuguta tiri kufa nenzara idzi vana vedu havana kana nhaka yavari kusara nayo but iwavo matumbu kudai vasuke vanoti varadhamauti zvekusungwa izvi takaenda kuhondo kusingazive tichadzoka kuzimbabwe yacho vane nzara ngavauya vatisunge kana vachida kuti uraya ngavatiuraye tadzwa nenzara haikoti yakati vane mari yedu tiri kuida mari iyoyo vanda koti 3 times tichiwina but mari yacho haibudi 2000 wanditorera mari wandipa $100 wakutadza kuti tipa mari yangu ndoda mari yangu ndabva kumabhuku ndogara kumabhuku mari yanetsa tikuda mari mainini mari hapana chinoitika usina mari Victoria Falls hansani nambokutsika gumbo rangu asi takaenda netsoka kuMozambique tichiti tisunungura nyika tizoguta tese nyika yacho yakugutwa nevashoma vamwe chifa nenzara kana uchida kuuraya ngavauraye ini ndoda mari ndiri kuda mari full stop hapana chimwe chandiri kuda ndiri kuda mari full stop mari paperi zvimwe zvese mumasuru 50,000 iye takapuwa isikachashandiya yakasikachatengiki kana umba yanga isikatengi dhora ranga ratodonha papa ndakaona umba ndakaona 50,000 ndikada kutenga umba muna derere kumabvuku yainzi iri kuita 62,000 ndikaenda kubhengi kuti wandipe loni ndakashaya loni hanga isingapindirani nepei yandaipuwa saka ndotenge ine 50,000 ende pa50,000 chacho takawirirana 500,000 ndobva mugabe wati tombokupai 50,000 tosiya 450 tozokupai nanhasi mugaba wakafaka ora satize ngavatisunge hatina basa nazvo hatina basa nazvo ngavatisunge kuti zvino kuita hurumende yavo achitandira mahusi murishe nyika yakafirwa imani nyika yakafirwa imani kune makuwa mani Ana.
Aí, woman.